Vanhu vazhinji munyika yaMachingauta vakatambudzika zvikuru nekurasikirwa negamba ravo. Vashoma vavo ndivo vaingoti, Ayewa akanga achasvikepi neuharahwa hwakadaro. Vanodaro varevi kuti pane rudo pane ane shanje narwo. Chigange ndiye akava sahwira mukuru waRevai nemhuri yake. Ushamwari hwavo hwakaramba hwakasimbarara zvekuti vakatozobikirana madoro ekusorana zviri pamutemo. Nekudaro Chiganga akava nechekuita pakutungamirira zveurongwa hwekugadzwa kwashe mutsva. Zuva rekugadzwa kwashe mutsva rakarongwa vanhu vose vakaudzwa kuti vazouya kumabiko aya. Kunyangwe zvazvo Revai akanga akatungamirira mhuri yemusha uyu sashe, akanga asati asvitswa ngundu yake zviri pamutemo. Vakuwasha naVaTukwa rakava besanwa kurwira zvigaro nekushanda kupinda vamwe. Semusha weHurudza kwaizobaiwa nzombe dzinosvika gumi dziri dzakakora. Makata akawanda akadira doro kuitira matumbu ana Musiyadzasukwa. Gadziriro yakafambira mberi pasina chipingidzo nekuti paiva nekubatana kwavanhu vose. Chisina kuzivikanwa naRevai chaiva chokuti kumusha kwemunin'ina waasekuru vake ainzi Chikwevera, ari ishe munyika yakewo, kwakava negakava guru kwazvo. Nyika yaChikwevera yaiva chinhambwe chikuru kwazvo. Vana vashe Chikwevera vakanga vatsvukisana vachirwira ushe mushure mekufa kwababa vavo. Izvi zvakapa kuti vaparadzane, mumwe wavo ndokutiza akananga kuMutenure kwaaiziva kuti kuna Ishe Machingauta asara ega. Chinangwa chake chakanga chiri chekuti anotorera babamukuru vake Machingauta ushe nechisimba. Murume uyu ndiye ainzi Takunda. Nyaya iyi yakabva yanangana nechiitiko chekugadzwa kwashe mutsva. Sezvo Ishe Machingauta vakanga vasisafambidzane nemunin'ina wavo Chikwevera, havana kuve nehanyn'a yekusiya varaira muzukuru wavo zvizhinji nezvake. Nguva ichingofamba kudaro, zuva ramabiko rakasvika. Musi uyu rakanga rakanyatsoti bhaa kuchena uye kwaidziva zvekuti vaye vaizora mafuta aibva anyatsonunira. Panguva iyi vanhu vakanga vakamirira kuti zvirimwa zvavo zvichiibva vobva vatanga kudya mapudzi, manhanga nemagake. Maruva enyika akanga ashongedza nyika yose nekuti raiva gore ramaguta. Zvihuta namadzetse zvaingorira pese pese zvichifarira maguta emvura yakanga yabva mukunaya. Chiganga akamira namauto enyuchi ari kurudyi rwaRevai, uyo akanga agere pachigaro chaishe. Mauto akanga akashonga zvaiyevedza kutarisa. Kana ari Revai, madaunha nezvuma zvaakanga akamonera waiti akadonha mudenga chaimo. Mudzimai wake Ruramai akanga agere munyasi memurume wake panhewe yaikosha zvekuti yainge yakatungwa namatehwe emhuka dzendudzi dzakasiyana-siyana. Ana ambuya vaRevai vakanga vakatiwo mboya mboya nemuseri memhuri iyi zvekuti vose vairatidza kuti vaifarira chiitiko chakadai. Rakave basa raChigange rekuti apire veruzhinji shoko rehutungamiriri hutsva, Ishe vachizotsinhidza vachitaura pagungano kekutanga pamberi pemhomho yevanhu. Vanhu vose vakakotomoka vachiuya kuzonzwa dama rakanaka regwara ravaizotevera kubva kunashe wavo mutsva. Chigange akavarura nechidimbu. Pamusoroi mose maungana pano ndichiti changamire takutsikai nhasi. Ndakamirira mhuri yaShe Machingauta ndinoti tose taungana pano kuzopembera kugadzwa kwaShe wedu. Ini handina mazhinji andingataure nokuti ndichazopira nyaya yose kuvaridzi vemusha. Ndivo vachazotipakurira zviri mudura ravo. Sezvo muchiziva kuti pabva gondo panogara zizi, hapana chigaro chinozoshaya anokodzera kuchibata. Tichiyeuka Ishe wedu akatisiya tichimuchema nhasi, tinotizve nerumwe rutivi mafaro tose kuti tine gamba iri rakadonha mudenga. Murume iyeyu akatumwa nevari pasi kuzotinunura kubva kuvavengi vedu. Ini ndakatonunurwawo kare sezvamunoziva mose. Vanhu vakabva vaita mahunyira vachiziva mawiro akaita Chigange naPondai. Vakuru vemusha, harahwa nechembere dzaingogutsirira misoro. Chiri mumusakasaka chinozvinzwira. Chigange akaenderera mberi. Muchinda uyu wamuri kuona Revai ndiye ave ishe wedu tose. Rovai maoko madzimai mhururu uko! Mhururu dzakaridzwa asati ambopedza kutaura mazwi ekupedzisira. Ndipei nzeve! Ndipei nzeve! Ndinoziva kuti pane vamwe vachati sei kuzogadza mwana akakura makatarisa ushe ivo varipo. Kana varipo vakadaro regai ndikubairei zanhi. Mukuru mukuru, hanga haigare pfunde. Tinotarisira utungamiriri hwakanaka kubva kuna She wedu sezvakagara zviripo kare nakare. Ndikashaura karwiyo kangu ndinoda kuti mutsinhire hure dzitsemuke. Ana Gwenyambira kwenyai hutare hwenyu maguchu adavire. Vengoma itai zvamajaira ndinoda kunzwa mutenure kudaira namaungira. Chiganga akaimba rwiyo rwemudzimu ngoma ichiroverwa pasi pasi. Murume uyu aiva nehuro yaikaida. Shavi rake rekuimba rakasvika zvekuti akaguma ongorungidzira namahun'ira. Idzo mbira aewa dzakanga dzotekenywa wanei mimanzi yotapira. Vanhu vose vakati kwanyanu kusimuka ndokudzana dzana ukuwo rwiyo rwuchiimbwa. Rwiyo urwu rwainzi Tondobayana. Chigarai mose pasi. Ndinotenda zvikuru nekupihwa chigaro chehusahwira chandanga ndichichemera. Iye zvino ndinokumbira muzukurusikana azopedzisa zvatanga takamirira. Kwakauya kasikana kaduku-duku kakatakura ngundu yeushe kubva mumba mashe. Kakasvikopfugama pamberi pashe ndokumirira Chigange kuti achipfekedza ishe ngundu yavo. Panguva iyi vanhu vose vakanga vachiti mwiroo kunyarara. Chishamiso chakauya ndechemurume asingazivikanwi akauya achimhanya semheni ndokutanga kupopota achishiringinya nehasha. Munhu uyu aiva Takunda akanga abva kwaChikwevera akaita chiriporipocho ndiye tindindi mugungano rechigaro chaakanga achivhima nemeso matsvuku. Murume uyu akanga abvunza vafudzi vaakaona munzira ndokuudzwa kuti Ishe Machingauta mutsva vakanga vachitogadzwa zuva iroro. Takunda akati inga zviuya zviri mberi gumbo ndibatsire. Akamhanya ndokuwana ngundu ichitopfekedzwa musoro waRevai. Akafemereka achishaya pekutsika kuti asvike pakati pedandaro raivepo. Vanhu vakamuona ndokushamisika voti meso tsvee vose kwaari apo aipfekenyedza ari mukati mavo. Chigange pakaona kuti pakanga pane zvoda kuitika akabva ati meso tsvee kuna Takunda uyo akanga adambura mhapa dzese achikwizana nevanhu achiputsika pasi mubishi rekuda kusvika pana Revai. Chaaida kuita hapana aiziva uye vanhu vaingotarisira kuti mauto achaita basa rawo kana zvaipa. Zvichidaro Pondai, uyo akanga amire nemamwe mauto, akaona mhandu yosvika pedyo nashe ndokubva shavi rake rosvika. Akangoti bengenu achibuda pakati pemauto ndokumhanya akachimbidzira Takunda. Akasvikobata bendekete raTakunda ndokumukanda pasi sekamwana chaiko. Simba remurume uyu raityisa nekuti masimbiro akanga aita airatidza kuti aiva murwi chaiye. Revai haana kumbovhunduka nazvo nekuti akanga asina kupamba ushe kana nyika yaizotonga. Aivimba namauto ake zvekuti kwaingova kutswanya nemunwe mumwe chete katsikidzi kaizoda kunetsa saTakunda. Ishe vakangoti cheu ndokuona vakomana vachiita basa raakavadzidzisa ndokubva aziva kuti imhandu yakanga yauya. Pondai akazvuzvurudza Takunda achibatsirwa nemumwe muuto ndokubva vamusungirira mune imwe imba mbira dzakondo. Mumwe chete ndiye akamuchengetedza arimo uku basa richingofamba. Chigange akazoguma nekutsigisa veruzhinji. Musavhunduka nezvaitika izvi, tinozvigadzirisa. Iye zvino taturika ushe saka tinokumbira mukombe wehwahwa hunonaka tizotonhodza ishe wedu. Mhururu madzimai uko, pemberai tinzwe vemutenure. Mhururu dzakaridzwa maoko achirohwa zvaifadza. Kamuzukuru kaya kakauya nemukombe wedoro wakanga warehwa ndokusvikopfugama kachitambidza Revai. Iye akatambira ndokunwa zvirango zvaakanga apiwa. Chiganga akazopira nyaya kuna ishe ndokunomira ari pamberi pemauto. Ishe Machingauta vatsva vakasimuka ndokutanga kutaura. Pamusoroi mose vakuru vemusha uno, mauto angu ndinokutendai nekushinga kwenyu. Ndinotenda nekupihwa kwandaitwa chigaro ichi naasekuru vangu. Hazvindishamise uye hazvindityise kuti nditungamirire nyika ino. Iyi imhiko yangu kuti ndichakutungamirirai pakutambudzika nemumafaro. Chinhu chikuru chandinoda kukumbirisa kwamuri mose kubatana. Takabatana tinogona kukunda zvose zvipingidzo. Pasave neruvengo pakati penyu, umbavha, ubhinya, neugororo, mabasa akaipisisa pasi pano. Ani nani zvake achazobatwa achiita izvi acharangwa zvakaomarara vanhu vose vakatarisa. Anenge aine zvinomunetsa Ngaauye kwandiri chero ipi nguva togara pasi topana mazano. Chako wega mukonde wesadza hama yangu. Inga vakuru vakati zano marayanwa. Ndinodisa kukurudzira kushanda zvine simba kuti mhuri dzedu dzirambe dzakaguta. Rukudzo kunemi vakuru ngarugare rwakadaro. Tsika nehunhu hwakanaka zvinoita kuti tive nerudadiso rwamagariro edu. Naiwayo mashoko ndinoti tose ngatichinwa, tichidya nekutamba mumufaro. Vanhu vakapembera vachifara, harahwa nechembere dzikagutsirira namahon'era kugutsikana namashoko akanga ataurwa. Ambuya vaRevai, aMufarinya, vakati kwanya nokusimuka ndokutamba-tamba vachiridza mhururu. Inga vakafa havana chavakaona. Ndofara naniko nhai baba we? Yuwi yuwi yuwi, uya uone iwe. Kuzvara kwevamwe imhodzi yakawira pamupfudze. Inga vamwe nhasi vanyara. Nhai vari kumatenure vose vari pasi ndiye wenyuka mwana anyuka kuzotonga uyu. Huyai mundibatsire nhai inga mandiregerera vemusha uno ana gwenyambira mati ndidiiko ndoridza hwamanda yemupururu sekusina chaidzo daidzai vari kure vazoona zviri pano nhasi yuwi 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 ri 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 vaisvetuka svetuka vachidzana kutamba kutendereka wanike venge kachongwe kehangaiwa munyasi mesheshe idzo mapa dzakanga dzichingopesuka kufarira, ukuwo veruzhinji vachitsinhira namaoko nemhururu. Vamwe ndivo vakaoma mbabvu nekuseka, zvimwe huri hwahwa hwakanga hwototanga kutonga. Ishe vakazoti ambuya vavo vagare pasi nokuti vainge votya kuti chembere ingazotadza kurara vorwara namakumbo. Mushure mechiitiko ichi, Ishe vakanoona Takunda uyo akazozvipira kuti aiva ani uye kuti akange abvepi. Chinangwa chake ndicho chakavashamisa zvekuti mauto ashe akanga achida kumudanzurana kuita kanyama kanyama chaiko. Ishe vakazomunzwira tsitsi ndokumuyambira zvakaomarara zvekuti iye akangozviona kuti pakanga pasina chakanaka ndiye tande akananga kwaakanga abva nako. Pamagariro netsika dzechivanhu paiva nebasa guru raifanirwa kuzoita mushure mezhizha rimwe chete vabva mukuviga Ishe Machingauta. Basa iri rakava ramagadziro eguva raasekuru vake, izvo zvaizoitwa kuti midzimu yavo imupe makomborero nerutsigiro ruzere pane zvose zvaaizoita panguva youpenyu hwake sashe. Ukuwo mufi aingoagamuchirwawo namadzitateguru akatungamira kana acheneswa nediramamba irori. Uku ndiko kupera kwebhuku.